madoka chere mabiyangu naro riribe shanje radokari dzinoinhau dzomanhoko dzozuwaro kuminona natu mwedzi uno wakubvumbi kutanga munhau dzanyasi kwedu kwamutoko kuno murume ano makore 33 asungiwa anonyaya yokubhinya mumwe mubvana ano makore 20. Izvi zvinotohwadza nokuti mubvanayu anga ari kuti wapona aenda kuchikoro kwakubhinyiwa ikweyo. Hino kana akagotongewa kuti achabatiwa chero nomhosva iyi nokuti nyaya yache anga aribe kuimangara mumazuva akati kuti. Baika bridge kokaranda kakaenda koparohwa naMnangagwa nozuro kakaja mari yokuAmerica inosvika mamiliyoni 5 chaiwo mumakore 2. Zvinotohwadza mabiyangu nokuti kabhiriji kakambokukuhwa nomvura yakanaya mugore ra2019 makore 2 apfuura. Unosaya kuti kohoko naye wakuruwa wachibva wadandi. Nyika yeZimbabwe kwai ichagoendesa mvura yakawanda kuguta roPolokwane, guta roLouis Trichardt pabodzi pono guta roMusina muSouth Africa. Kwakatopuwa Matariyana mari yokuti waite basa iri rokunadzira pombi inogoendesa mvura iyi. Pai mvura ichatanda kubva kudhamu roTugwimkosi yozoita pachawakiwa rimwe dhamu nodzimwe nzvimbo dzakaita sana Beitbridge kwai dzichagobudirirawo ipapo. Hino kana chiri chokwadi, asi tinoimba kuti kwedu wachagoita kuti mvura itange yaboeka kuguta roBulawayo nedzimwe nzvimbo dzakatenderedza ikweyo. Wazhinji nyasi wari kundobvunzana kuti kohoko muongorori mukuru wehurumende aribe kuburitsa zvaakaongorora. Pai zvaakapedzisira kuongorora zvakabuditsiwa mugore ra2018 asi zvokuseenzesiwa kwemari nehurumende mugore ra2019 paribe kubuditsiwa. Gore ra2020 zvati zvaburikaba paribe ari kuziva kuti kohoko wakuru wehurumende pai wari kufungidziwa kuti ndo wari kuita kuti zvisabuditsiwe nokuti wari kushaya kuti vanhu vangagoona majira ari kuita mari. Zvinotohwadza mabiyangu nokuti makutukutu omari yenyika ari kuramba achindotaika paribe kana achabuditsiwa. Toimba kuti wanotimira mudare reparamende wachagoita kuti matsamba aya abuditsiwe. Kuchipiri munguva ino yodziwa mupengo mai Mnangagwa nevamwe wavo kwai wagoita zvokuti wakuparura chipfeko chonyika. Zvawapedzisira kuparura zvipfeko zvonyika zvanga zvakashata zviribe vanhu vakazvifarira. Hino hwendo huno kuti zvino vanhu chere wari kuzvifarira. Taoringitsa tikagoboya Sandra Ndebele ndiye mumwe wavanhu anga akapfekedziwa nhumbidzo achinzi kwai ndiye mumwe wavanhu wari kuita kuti mbasha dzifarirwe nevazhinji. Paribe agoziva kuti zvii zvakagoitika kuti wagoite izvi. Kuchipiri idi majiro mari yakadai tinoyadaba isu. Kwai bvunzo dzokuti waite makomishina vanhu womukomishini yozvokuregererana nokugwanana munyika dzaamisiwa apo mwanga ambori mumwe wamwe makomishina abatiwa achibirira. Kwai anga ano kapepa kakanyorwa bvunzo pabodzi pono mhinduro dzacho zvaikutoti pasaika kuziva kuti kohoko adziboyepi. Idi zvakanyangaritsa izvi dai wagonyara wakuruwa. WaMnangagwa nyasi waenda koparura pachawakiwa kereke yaHubert Angel. Iye wagoisa kuti aite mutungamiriri wavo kunyika yeEurope pabodzi pono nyika yeAmerica. Ndiye waenda koita kuti waparure pachawakira chechi. Unosaya kuti kohoko naye kugodando. Kuno rimwe firimu bhaisikopo richabuditsiwa makuno yano rikuringana no kutora kwedu kunyika kubva kuwachena rakanzi Being Young in Zimbabwe. Tichagoringira kuti kana raburika tinogokunyepai mugoriboyawo muzvionera mega mabiyangu. Pai chiumbiwa chanehanda chikagomisiwa chichagokonzeresa kuti nyika yedu iite matambudziko nomatenda asingaperi. Hama yanehanda anonzi Susan Rosi Tiriwangani pai aendesa nyaya iyi kumatare odzimhosva achida kuti zvireke kuitiwa zviri kuitiwa zvokunadzira chiumbiwa cho. Hino kana zvikagobudirira nokuti hurumende yatoisa mari yakareba ipapa. Tiringe edu Zopa Sirese. Pai
South Africa magweita kachihwereko kodziwa kanowanika muhuku palibe agoziva kuti katekeshera zvakadini, asi kureketa kuno nyika yoBotswana pabodzi pono nyika yeNamibia watoti wachadaba kuti zviri kubva kuSouth Africa zvohuku zvitohwe. Hino kana kwedu zvikagwetikawo, bazi ronyika dzopasi rese roUnited Nations rati iro rakumbomira kuendesa zvokudya kudunhu roBorno muNigeria. Izvi vati kwai inyaya yokuti vari kukubiwa nowanohwisana nohurumende ikweyo. Temilope Balogun Joshua kwai ambomisiwa kuseenzesa dandemutande roYouTube nokuda kwache kwokureketa masoko orwengo. Hino kuti achagwedini murumeyo. KuSomalia anonzi Farmajo ari ikweyo kwai agosaina gwaro rokuita kuti arambe ari pakutonga mamwe makore mairi. Izvi vanhu vazhinji wangu wakatsomwa nazvo vasiri kuzvifarira ba. PaAmerica kwagwarashiwa vanhu vanosvika vasere nomumwe anoita zvokupfura nopfuti. Kwai paribe agoziva kuti sei agoita izvi kana kuti zvaitika sei, asi vanhu vari kurwadziwa mabiyango. Toimba kuti wapfawo vanozorora murugare. Mukunopedzisira kwai murume wamambokadzi wokungirande Prince Philip kwai achagochemiwa nevanhu 30 bedzi paari kuwikiwa. Izvezvi vazhinji wangu wakaringira kuti wachagoita sei vanhu muri nokuti vanenge vakawandidza. Takadaro mabiyangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawo.